Anzeka kafika baba. Akaenda kumba kwangu. Waenda kurani mkazi wangu. Wanomsikia ani. Ngampata. Nikamtoa nile zake. Dinazo. Adaro mkazi wangu ya. Mshiko bila makuseni. Bataka poezi. Mama. Mume huyu akabata ngoto mtete na futi. Usinaenda kwani? Kumtoa episode. Au kile mtu wanaacho kwanza wanawako ni wangu. Akanga kufiti na wanu. Kwa hiyo ndi batsira basa hivi. Sikanaenda kutoa episode. Muno gari. Samarina. Onde vai. Right. Nyaya yarutaura kuti vana ndevamwe handiti hainetsi because pamwe mwana wacho ndewake zveshuwa saka chikudiwa kuita sei kuti muprove kuti zveshuwa ndewake iri kana wasweka saka moenda kupi DNA test iyoyo inoda DNA test kuti muchiite confidence yekuchengeta vana vamuita sei vamuchengeta navo haina problem iyo ino yatotirikana dai chandoda ndekuti ndati pambo garai pasi angai yatopera simukai pambo Kai. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvitsano zvokwadi. Esi tinochokwadi kuchetawa. Ndei pachasone mosha. Pachasone mosha. Mwari ndibatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pambo. Zvimwe zvacho hatiti zvinopedza chii? Nguva. Hanzi. Bambo wataura kuti makabatwa imimi. Abachira kwende. Akupisa bambo. Tati nyaya yetoka maitwa ndi. Bambo wati pari parufu pambuya wavo. Imi ndobva manzenga, ndobva maenda kumba kwake. Ndobva mapinda mumba make. Iyo vazoteera, ndobva vasvika vakubata mumba make. Nehembe dzenyu dzamamuita zvamakaita muri waswinda. Basi ndinadzo. Iwo makabatwa here nabambo nemukadzi wabambo. Makabatwa ndi. Right, thank you. Then mabatwa pane nyaya yekuti manje izvozvi mukadzi wake uyu mabatwa akazomwa poison ndobva afa. Amwa poison ndobva afa. Iri nyaya ipi? Iyo ndizvo. Then mapedza izvozvo imi maakuchitiretena uyu maakutona kuti ivini vana varipo pamwe pacho vakasiyiwa nemufi ndewe ndizvo. Wait. Saka kuti akunyepa pamusoro changabiri. Yes. Zvakaitika ndezvekuti zvese zvaarikutaura zvimwe zvacho ndobvumirana nazvo. But andibata tokabva anditi uyu ndisekuru wangu wakabva anditunza jaketi ndandine fleece netopu yered yakaita kunga iri yeragi nemaseo topu mukati. Ndobva ndamupa aibva ati ndichazokushedza because hembe idzi ndaitira kuti uzoite humbowo mangwana. Ndobva ndabuda, ndobva ndaenda kumba, ndobva ndadzoka kunhamo. Ndadzoka kunhamo mapasti 10-11 ndobva ndakazonzwa kuti mukadzi uya vadini wanwa poison. After a day mapurisa akabva andifonera abva ati uya kustation kwaruda. Ndaenda kustation kwaruda obva vanotora statement. It was a test. Zikanzi munhu anofanira kuigwa yakati Saturday, should be a Saturday, haifanira kuigwa. But postmortem haina kuzoitwa. On a Saturday, early in the morning, pakauya vanhu 2 vakabva kumba kwana sekuru vangu vakaenda through kwasabhuku vakati vari kundida kumba kwavo kwazvakaitikira. Then ini ndobva ndafonera mupurisa aita nyaya. Mupurisa wakaita nyaya akati kana ari sabhuku aripo then it's okay. Tobva ndaenda ndakazotora nawo nehama dzangu tobva taenda kumba kwekwe. Taenda kumba kwana sekuru kwekwe takasvika nyaya ikapinda padare mudare mukicheni macho. Nyaya
yagadziriswa vana sekuru vakazoti vakazodaidza tezvara wavo vaakaroorera ava mudzimai nehama dzake vakati uyu ndiye mukwasha vanhu venyu ndoku baba wacho akabva azoti aiwa imimi munofanira kundibhadhara hamundidaidziri munhu wandisingata sei wandisingazivi saka ndinabva ipo pavo mupasi chungu vandaenda kwarura vandavatsanangurira nyaya ukwaruda vakati aiwa nyaya iyi kai ndeyehukama udati kugadzirisana then Sunday manheru kumapast 7 someone alerted me kuti kana uri pamba tiza because kwakauya vanhu vaisvika kuma12 vakapurumwa kwavo they wanted to capture me because vakanga vandipa list vakanga vandipa ndofunga isvika kuma6,800 vakati tiri kutoida munhu asati aipa saka pavaironga zvinhu zvavo vanhu vanenge vachisympathiza newe saka pavaironga paya pane vaibuditsawo information kuti vakomana vada vakakubata vanga vabva kutaunda vamwari vakati tobva tangodini tobva tadai ini tobva ndadini ini tobva ndatongobuda zvekuteretena zvekutaurwa from that day it was a Sunday ndakabva ndabuda chero ikozvo zvemunzvimbo kana iye akada kutaura chokwadi chete ndinoita zvekuuya apo neapo. Right, but my question is kumapurisa nyaya yangu yakapera sei? Mapurisa akati tichazokushedza kana tichizobuda. It was 2022. 2022? Yeah. Which is 2 years down the line. 2.5 years. It was June. Because pane kaupugo homicide. Why mapurisa akakusiya uri kunze iweyo wakonzeresa kufa kwemunhu? Ini mapurisa inini wakandibvunza statement ndikataura ndikati wakati inini because ndakasiya vanhu vako sekuru ana mbuya ndobva ndabuda vandadini ndobva ndaya. My question iri kuti chakakonzera kuti munhu amwe poison chii? Ndiwe handiti. Saka iwe sei mapurisa akakusiya uri kunze ndiwe wakonzeresa kufa kwemunhu? Handingazvisiyi manje. Kwenda waizwa ndisi kuti mapurisa aka what was the purpose yekutora statement? Because kana yanga iri nyaya yekuti chika there are two things here. Pane issue yekuti one wakaita upombwe saka pane charge yadaughter in a court of law, pane charge yadaughter. Mapurisa sinzi anga apinda mukati menyaya pane here macharges echi eadaughter akazopinda mudare ramagistrate? Hapana. Handiti munhu afa chikonzero chokufa kwemunhu chii? Amwa poison. Amwa poison amwa nenyaya yeyi? Chii? Abatwa winewe. So iwewe urimo munyaya dzekufa kwechii? Saka my question ndekuti mapurisa akazokusiya for 2 years now uchienda, it means kwauri iwewe nyaya yakatopera. Because kutaura kwaute kuti uri kutouya here and there because wari yako haisiri yemutemo yekuti wakapara mota. Wari yako yato yemunhu yekuti uyu aritondirongera makinga apa uri kutoda wani apa wakutoda futi newani because according to this episode yakapiwa handisi one of the reasons why episode yakagranwa, he threatens and intimidates me always over my late wife, namely Itai Mahodo and D. Now he is uttering to the public whenever we meet that all my children are his. He is the biological father of my children. Hata yangu mtu mshonga. Yanga yangu wawe wakusi. Ndio watu mnanga mshonga. Wapeni ni mshonga wewe. Aiwa.
Right. Bambo, it's your word against his word. Pane here witness. Yamuruti ningi akazwa achitaura kuti akutaura kuti wana wamuinawo ndewe wake. Iripo here witness. Chinogara. Chinogara. Sorry. Ndini chinogara. Chinogara. Relationship yenye kamera sasa. Ndia ni nani? Awawa. Awa kwandiri ndisekuru. Uyu kwandiri muningini. Ndaona nzeze. So ndise ndiwana sekuru ne mfukuru. Ndizo. Nemningina. Imi nemningina mutu mnowira. Nemuningina. Ati tinowira. Iya muningini mwana wa mani. Mnowira na namfumo. Tinowira. Munowira na namfumo. Right. Saka andikwanisi kutora izi because magara amuwira. Ndoda ine independent witness. Munasiri mukadzi, asiri mwana. Anotaura kuti izvozvo zvinhu izvozvo ndakazvinzwa achitaura, then from there totachitangira ipapo. Asi ndiri kuona kwangu ndikuti ndezvokuti murume hauna kutowestira chii, hauna kutowestira nguva yedu, zvinhu zvako waguma. Asi kwiri yangu pairi chete ndepekuti mutemo waifanira kunge uine zvawakaita. Ndo pane nyaya yangu ipapo kuti sei mutemo, because akonzeresa kufa kwemunhu uyu ndiwe. Asi isusu dare rine rinofana kumbata nemhosva yedu. Asi isusu mhosva yedu yatoda kutamba nayo nhasi panapa ndeyekuti wakapinda muchii, knowing very well kuti uyu mukadzi wechii, ende pawakazviitira pacho parufu rwambuya instead yekuti ungowanga utochema newamwe uchichema mbuya, iwe utori bhizi kunyenga mbuya. Saka uri munhu, uri hama isingatembeki. Akakanga wazobatwa parufu kakarike kutangaira. Ayo, haungambotangire rufu. Kutangira panhamo chete. Chakazokupa confidence kubva kurufu. Kuruziva kuti sekuru wamusiya kurufu. Wobva watomhanya kumba. It means wanga wajairira ka. Wanga wajairira. Asi hazvina azoda kuti ka1 neka10 zvakafanana. Kakawanda ukatozwa munhu anorhepa ka1 ndiye anobata nhumbu. Asi uchitoona mukadzi achigara pa 10 years nhumbu ichiramba kubata. Asi imwe yekutoita zvinhu zvekufosekedzera iyo ka1 kako yobva yatobata. Saka iwewe shamwari, nyaya dzangu newe dzakaingana. 1 yekusarespekta ukama ndekutanga. Takutoita dambudziko mudare rino ine wazukuru nanambuya, wazukuru nanambuya wane dambudziko muno mudare rino. Hatiiti mwedzi pasina mbuya wambotonwa ngemuzukuru. Hazviiti kuita dare panapa kupedza mwedzi pasina nyaya yembuya nemuzukuru. Hazviiti. Ichi ndikuchiona chiri problem yechi. Iproblem yechiramu chiri kuenda overbound. Wazukuru itai mugano. Itai mugano kunzi mbuya hazvirevi kuti mukadzi wako. Asi kungoti itaka munhu kanotumika pakati pambuya nani nasekuru. Hazvirevi kuti wakutora bedroom rani. Wazukuru itai mushi. Neniwo nditoro muzukuru kwana mbuya.
asi mbuya ndimbuya. Ndio dambuko rangu wani kutanga newe. Rechipiri pawakatoita ipopa panga uine protection here pamwe pamakamubata anga akapfeka here ukaona pakazozibvisa hembe nechi kondomu racho wanga uri isepiyo wakabatwa uri parisina kumboonekwa wanga uri isepi zvakaitika nezvo sekuru pavakasvika ini ndatopedza kupfeka ndada wanga wapedza kupfeka but tanga riri mujini mangu jini rako ranga rakatota jini rangu iwe unoisa kondomu rashanda urisa mujini ndadatishuka madari Une mukadzi. aiwa ndaida kuisiyana aiwa une mukadzi hauna mukadzi chiutu chaiche mukadzi usvika pazera chii akaenda nenyaya yei akangoendawo nezvekumwa kwavo dzamurungu uenzanisa panapa idzi saka wakangotora kuti wada kugadzirisa nanhasi havasitawapedza kugadzirisa ndiyatsakuteera urikutera ndakamboteera but makakatano wangu uriwo panapa ndo makakatano wangu uri kumunda kwacho asi izvozvo zvasingakupi mvume kupinda mubhenzi nemasekuru ava aitori mistake yakaitika haina mistake iblanda haisi mistake a mistake can be corrected but this one hauchatocorrected because wakapinda ukabuda saka unofanira kuti andikaona vanhu vanongotaura vachiti mafundasa unozoti asi ndogara ndakataura varume kana uri kutamba nemukadzi wemunhu ziva kuti uri kutamba nemhosva anytime unokwanisa kudii the moment wakapinza gumbo rako mumba munhu iyoyo kungopinza wakangopinza gumbo rako kupinda iwe usati watosangana nemukadzi kungopinza gumbo rako dayo wakabva kuti mhoro iyi mhosva ndauya hausati watobata mukadzi ye hausati waita sei asi the moment wakangopinza gumbo rako chete mumba imomo masekuru uchivhara joo kudai ubva wangoti mhoro iyi mhosva ndauya zvimwe zvese zvavakuda zvava zvisina basa because pawakavhara joo chete wanga wamhosva kudhara ndakamukutaura futi last time wafana kana muchimba ziva kuti ndiri kuba usakangana kuti unoita sei unotobatwa iwe watopfeka netrauza kuita mushwindi musutu mumba memunhu musiri mako mubhedha usiri wako kubvisa zvese kubvisa kuti panohya sekuru iwoyo ipapo usina kupfeka sekuru asina kupfeka sei usina respect iwo wanga uri pai wanga uri mukitchen munobikirwa sadza Unenge kuwa. Mamuri vachikuwa ndika. Iwe pade. Kana newe andi kitchen imba inoyera. Mune tsvimbo. Kitchen imba inoyera. Kugura sekuru musana ari mbei. Iwe tera mukadzi iwe dambudziko rako une shungu nevakadzi unozwa asi wauri kutera handiwo tera vanhu vasina vanhu vavo hausadarunga iwe right sekuru mombe yekutanga ndeyekusakudza ukama mombe yekutanga ndikusakudza ukama mombe yechipiri ndiyekupinda mumba masekuru imba inoyera kitchen uchiziwa then mbiri idzi ndiye kuzopinda panopindwa nasekuru wako knowing very well kuti sekuru wangu ndi panopinda yechi5
yekurara nemukadzi wasekuru usina protection. Saka iwewe ndokuda mombe 5 dzaunopa sekuru awo kuti uzodzidze kuti mukadzi anorarwa neprotection kana asiri wako. Rara neprotection. Tudzidza kuti ukama chinhu chakadi chakakosha. Hama inhikiti usazokange. Ziwa izvo. 2. Handisati ndatopedza. Mombe idzodzi dzinoda kutinwa kuti dziuye kwasekuru. Dzinoda jongwe mushamu wokutina mombe idzodzo. Kana iri mari $350 pamombe, dziri 5. Musi wa 30 January 3 dzinofanira kunga dzabhadhara. 30 January 3 dzinofanira kunga dzabhadhara. Titese kumbira tese izwa shamwari, handisati ndatokurerutsira wai. Hakuna rovha unonzwa rinoda kudya zvinhu zvarisikakwanisi kutenga. Ukaona uri rovha uchida kudya nyama everyday yausingakwanisi kuafota, then une dambudziko. Basa redu isusu kubatsira kuti udzoke panzvimbo yako. If it means unofanira kutemura because hauna. So you can haumiri pamberi pangu uchitaura kuti ndoiwanepi, hauwanepi. Kopa wakapinda muna mbuya wakabvunzana apa izvozvi mbuya ari urimbozvifunga here kuti sekuru zvana mukadzi uri kuzvifungira here kuziva kuti sekuru izvozvi kutaura kwatiri kuita haana mukadzi uyu pamusaka pako. Uri kuzviziva here kuti sekuru kubva musi warara naye sekuru haana kuzorara nemukadzi wake kusvika mukadzi wake apa. Uri kuzvikoshesa here kuti mukadzi wasekuru wakabhadharira mari akapedzisira kurara naye ndiwe. Uri nyasa kuzviona. Saka zvekuti unotaura kuti une chichemo zvekuti haushandi, that's not my problem. Kana iwe usingashandi nhengo yako haimiri here nekuti haushandi. Imimi dzenyu vanhu vanodaiwa musina chiro ndo dzinomira maningi. Let chicho dzidza kukontrola chinhu chako. Yes, bata imbwa yako. Hapana kunesa newe. Iwe wotida kuti tizwire imbwa yako tsitsi. Iwe kupedza tsuro dzevanhu mumatanga. Huku dzevanhu dzapera nembwa yako iwewe. Toti muzwirei tsitsi nekuti hana chiro. Iwe uine imbwa iri kudya imbuku. Aiwa, izvo hatitomboiti, hatijaidzani kushaya kuda shamwari dzimwe nguva. Izvo zvakataisa mateki wakapfeka kapfekeri kakwa ngekechihure bazi ngekechihure. Zviri nani kutsvaga chirikadzi.
urunzwa zviri nane kutsvaga chirikadzi noti kuti murume ari kubva akabata chingwa kune sterilized milk nechi ari kubva uko ari kuti ndine mhuri yangu ndiri kuenda kumba nemhuri yangu kofidha mhuri yangu iwewe ndiwo wakuchitobikirwa manje uyu wosvika nechingwa netiwo zisaya pandakaneta ndaswera ndikumu ndamuzva iti kuchema here handiyo rizeni yakapiwa bambo musi wemadana namai akazi bambo nhasi hazvisi kuita mutemo wamuzi here tiri kuchema mbuya zvingoyera iye mukadzi wabva kupindwa zvingoyera kwamuri bambo asi kune uyu hazviyeriba no hatidzi zvakadaro mombe dzangu shamwari idzodzo ndiri kudzidamiswa by 30 January unofanira kunge wabhadhara murume uyu mombe dzake 3 then by end of March the remaining 2 dzinofanira kunge dzabhadhara ndiko tuziye kuti bhonjisi wako ari mubhuku wako unotaura kuti komu wazwa right saka zvikuti mutauro ndinda kudandira wangu aya ndinondienda and on top of that ndiri kukuda panapa iwewe ndiri kukuda panapa iwewe musi wa 28 yes I want you here to musi wa 28 because ndinoda kuti ndimbonzwe kuti mapurisa ndoziva kuti wakasvika pambi newe iwewe I want to know 28 uno December sorry yes 28 December patikuita dare pano 28 December ndikuda panapa iwewe because ndinge ndane answer yekuti do you deserve kuti musi wa 1 ungori kunze kana kuti mukati I want to know chenda next case